kweduno mabuja akanaka madokachere dzauya dzanyasi nhau zuva rechimakumi mairi nonibodzi mumwedzi uno wambudzi nyasi tiri kutanda nokunyepai kuti wamunangarwa waenda kuMozambiki wayo wari kunoita akatomuka nyai nokusaina mapepa ikweyo wari pabodzipo naiye Daniel Chapo tikaitione kuti zvinenge zviita sei ndipo munotoona kuti kuri nyika wariita kuipura mari yedu wamunangarwa wari kuMozambiki Chiwenga ari muSouth Africa Ziyambi ari kuGhana imi unoita kusara wega manduwe unopoona unototora palibe zvino mavetera hino kwaari kuita mutsepweda ari kure uko unobva watoona kuti tiita kusara tega sonherera chaiko asi rekaitione wamutulizva wagoreketa zviya kuti toda kusunga homwe manyautsa mukamwa mhanduwe chaizvo wanoisunga aba wari kutoradza pachena kaa kuti wanoisunga aba homweyo wanotoramba wachiita madiri ajojina kudari rekai tirambe tichiringa zvedu kuona kwazvinoperera kuti ndokupi tinenge tichindonyepana apawo Nelson Chamisa goita kuchema iye mwazva mutumwa waAfrica yedu rekai tigoona kuti achaenda chere kunyahwa yacho peno ndiye achatozosenzesiwa kuti arekete zvinhu zvokuti vanhu vareke kugowira ukuru ikweyo kwamwazvako ticharamba takaringa kuno vamwe wamugwatsitsi mhanduwe nonyaya yomhuri yamadzibaba oshanduko Godfrey Karembera wakatora ukomana akarembera kureketa kuno rekai timubatsire wakabva wavhura homwe yopadande mutande inonzi GoFundMe yokuti mhuri yache ikone kuboya chouwiri nayo wanhu wese kwese kunze konyika nekupi vanokona kundoisa mari pahomwe yacho zvoita kuti mhuri yache izopuwa mariyo rekai tigoona kuti zvinozobudirira chere kana kuti zvinenge zviri kudini mapurisa ozeta rapiaburitsa wanhu mazita matanhatu avari kuti makorokoza kana kuti wanhu wakukadoma wakapfira imo mumugodhi Goldreef kukadoma kwaye mazita avo ndi Jacob Maposa, Collins Banda, Nevas Makarachi, Simbarashe Bangira, Danai Masheko, Give More Chiredzi tikuti mweya yavo izorore murugare pakanyangariwa hapo. Chabangu nyasi hanga ari kuburitsa pavhidhiyo rabutohwa naye Ezra Sibanda akati inini ndakaenda kuIndia asi ndiri bekuendesiwa nokuti ndinokenza mhanduwe ndakaendesiwa nokuti ndaiye ndichida kuvhuyiwa oko rangu kwaye oko rangu rakatosiwa nosimbi nozvimwe zvinhu kuti riite zvisvinu ndo ranga riri kundinetsa ndikatoti nhambera wanhu wangu watomugwatsitsi kuti kana iri kenza regai aende ikweyo tokozani kupende kwagoponerawo zvindodando unobva waona idina yayo kutoti kana achishinga kuti andiendese henyu kurefu ukoko zvezvipatara zvomuno ndikuzvidaba kana muSouth Africa amo ndikumudaba ndikuda ikweyo kure uko obva watoona kuti pakanyangara vanhu vese vari kundoita zvokutoti kakara kanune basi kwawo kwedu. Tiri iko kudunhu roBulawayo kwai David Korutati aburika akati ndikaona nozuro vanhu magoreketesa fani kutanda woChronicle ndo wakatanda kuti inini kwaenda burika ndikaramba zvavhotewa nevanhu kuribe zvakavhotewa rekai tione dai kawari vanhu dai tiri isu mhanduwe taburitsa masoko okunyepa kudari taakutonzi nomapurisa uyai tikubvunzei kuti mukuzvitekaedza sei kuno apa wawo Chronicle vanobvunziwa ba mhanduwe kundosiya zvakadando rekai tigoona kuti zvinopera sei chedu huringa basi tinenge tichindonyepana kuti zvikutekaira hano kupi. Jacobo Mafume kureketa kuno agoreketa akati ndada oita ndichisunga vanhu vanouya notsambwa muguta kwaye chero motika inenge inotsambwa ndada kusunga murume uyu nhambera munhu
anotoita kuda kukunda vanhu ZANU-PF wakaita kuoma mwoyo, kuda kuvakunda kuita kusikinya tokono nokutsikirira vanhu. Ukaona zvasvika pakudaro kuti kwaiwa munhu haakusungiwa kuti kwaiwewe wauya mutaundi nomotika yakasvipa. Imi kana tsambwa ikasungisa ko kunova jombo kwedu tinozoitawo kudini? Ko kautsutsa mhandiwe hunoramba huri muvanhu zvinoita sei? Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Ticharamba takazviringa, da kuzviona izvozvo kuti anenge achinyatsa kusunga ani zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvaburika. Mapurisa mhandiwe apuwa izvo zvokufemedza doro. Kwaiwa nenguva udzasa rekai kutyaira motika nokutoti ukabatiwa uri kubva wanzi furidza umufuridza. Kana muno doro chete mumwiri mako rinobva tati pipipipi ubva wanzi uya tikusunge. Pakanyangara ipapo, pakanyangara. VID yapuwawo tumotika inosvika 40 mhandiwe. Pari pechizvino rwendo huno vanenge vachitadza kuita kukwachambura maridzo nokutoti ndizvo vanoziva izvozvo. Rekai tigoona kuti zvichaita sei. Iyo wari kutyaira dzimotika wakadhakiwa, aiwa ngawabatiwe wazhinji fani, ngawabatiwe kwese kwese pasi rese kuribe kwazvinobvumirwa izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Soda zvemu mhandiwe kana iko kajusi kana kasoda kacho ndizvo kanoitiwa. Hino mhandiwe nokutoti pakanyangariwa kureketa kuno agoburika achiti isu hurumende paita kagovaka dzimba dzinosvika miriyoni. Nokusaika kuri kuita dzimba muvanhu, asi ari kundoti vanhu vese wakandotanda kuvaka dzimba ubva atotoverenga tikutoverenga kuti ndedzedu tisakawaka. Hino mhandiwe rekai tirambe takaringa, asi kunyepa kwacho aiwa vanozonyanya kuita pwito chaidzo. Wakaenda kumiyawa nemureketero wavo uyu vanosara vanobenhuka mhandiwe vanotetereka chaiko. Rekai tigoona hedu kwazvinenge zviri kuenda kuti ndokupi. Kambani yoZUPCO kwai yagototi taakufunga kuti tichinje zita nomanyorero ozita redu kuitira kuti womakombi wari kuseenzesa zita redu wasaye kuti zviri kutekaira sei. Pano munhu anenge akatoteya mhandiwe atonobhururu acha atoteya ototi tindonzi itai chete tohatotochinja tototanda wotodya mari yangu. Rekai tione kuti vanoita sei nyaya wari kureketa iyoyo. Makuzviziva chere mhandiwe kutoti iyo hotera itsva yakatengewa nehurumende yomunhu Mutapai kwai yatoisiwa bhodhi mhandiwe. Paribe kana chimwe chinhu chiripo watanda kutsirikidza ipapo. Wakuru vanoda kutengerwa wese motika vachingobhadharwa makurukutiwo mari pagore nopagore. Mudiro wavo zvinhu wakuruwa aiwa zvisvinuba izvi. Rekai tione kuti zvinoenda nekupi, nekuti paribe chakadando, paribe chaiko. Kwai kuno kambani itsva yondege inonzi Falcon Air yati iri kuda kutanda kubhurutsa ndege kubva kuHarare kuenda Beitbridge. Rekai tione kuti vanenge vachiita sei kangani. Tanyepiwa pauti vari kudzikira papiko kuBeitbridge kwacho, nokutoti wakafitira kutodzikisira vanhu mutara chaimo kana muyo mumugwagwa wozvikochikari iwoyo. Heno mhandiwe rekai tirambe tichiringa hedu kuona kuti zvinodini. Apa kuHwange kureketa kuno kwai magetsi ari kuburitsiwa basi mamiriyoni mawati 550 kuKariba 505 wakazvimira ega ni34 kuita pabodzipo churu chibodzi 133 mamiriyoni mawati 1136 megawatts pachirungu. Pakanyangariwa kuHwange kuheno zviri kuitika zvawaribe kuti nyepa. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese kusatandira kuno izvezvi dande mutandira doka rakabheuka mhandiwe paSouth Africa paburitsiwa masoko kutoti akamboita gurukota romuSouth Africa naLady Pandor kwai achadiwa kuenda kuAmerica. Imi
pakanyangarapo. Rekai tione kuti zvinodini. Tirambo aiwa paribe anomukona. Munhu wachewo mandiwe tabva tahosaya kuti wakanyatsoita sei. Rekai tione kuti zvinodini. Apa G20 aiwa iri kuenderera mberi yatanda manje. Izvezvizvi mangwana wakuru hurumende vanenge vakaungana vachipfika mamikowa kuti vanhu tireke kuziva kuti vari kureketa nozvei. Asi rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinenge zviri kuenda kuti ndokupi. Pokare paina Bill Gates wakomana gorekai kunyima vanhu mari, goipai vanhu mari, vanhu vakone kuboya chokuviri. Pokare kuti vanhu vakone kurarama zvinenge zviri nani. Ipo pa G20 ipapa. Hey, rekai tione kuti anenge achizvipedza chere zvaari kutandazvo kana kuti zvinenge zvienda sei. Asi pokare vanhu vari kutoziva kuti mukaona Bill Gates asimuka akamira achida kuti ngatiite chakati, tizai noupenyu. Itai kutiza chaiko, kuita kutiza mandiwe sevanhu vaona shumba. Rekai tione kuti ndizvo chere zvichaitika. KuZambia kuno vamwe vatsano vanogara kunzvimbo inonzi Katima Mulilo. Vari kunzi ivo wakapona mandiwe, wabatiwa noshumba chaiyo hayanga yatovadhedha, asi wakaibaya nopfumo. Tikati watsano wanotekaira nopfumo mandiwe, wakanyangara iwawo. Rekai tirambe tichitenda yawe kuti waribe kupfamu. Nyika yoDRC kwaindo kwazopinda manje izvezvi wakuru wenyika yeKatar. Aiwa makorokoto. Rekai tione kuti zvinodini. Kuno motika dzavari kutekaira nadzo mandiwe muwandiro dzakaita. Kana iyo peturu yacho panenge pari pechisvino. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei. Nokuti ipapa vari kubva kunyika yeRwanda kwavanga vari kumboita zvokutamba naKagame kupurazi kwaKagame. Kuno mumwe wokuSouth Africa ngaambori Gbeta kunzvimbo yoMiddelburg. Agare mujere makore 10 chaiwo okugaramo mandiwe nonyaya yekubira munhu mamiliyoni 4 omari emuSouth Africa. Tima tino vanhu ava anoenda kutsvaka munhu akaita kusara wacho ari pasi ndiye waanoenda kotsokodzera mandiwe achimubira pokare. Aiwa makororo mujere chaizvo zvisvino waita hawo. Apa ipapa vanhu kumutambo wondege uri kuDubai wawadziwa fani, kwai ndege yoIndia yagwa mandiwe ichibva yatoita kugara wese wangu arimo. Tondoti mweya yawo ngaizorore murugare. Asi isusu kwanyasi aiwa mabuja tagumira pano. Ndini wenyu mandiwe wonawo.